you know, ini ndasinatombogaira uri kuzvona because inini pandakatongosherwa live ndikatonzi in fact ndakasenderwa what do you call this poster izvi kuposta ratouya iri nderei ndobva ndatozongoitwa follow up poster rekuti muri muuye takuinvite kupi kubox game ine manje mandinvite varume shato boy here shato sekuru vazo so mandinvite alright hazvina kushata andaitoriwo kwandaive ndobva ndatongotora poster riya ndobva ndarisa paside ndobva ndatongo-relaxa and I think ndakariwana 2 weeks back so inini asingatomboridi chinhu ngakuti at least ndichatozomboitawo kana adivheta zvamabox game because kudhara guys I think vanondiziva they know kuti kudhara ndobva ndatozongonzoone zuro wacho ndakatozofonerwa futi kunzi hey box game yatanga kuve muvete ndaitoona bhora ndakatori busy nekukonzentrata nebhora handichazivi kuti kwaitambei. Thanks guys, thanks vari kutepa vese screen, thank you guys mute muchishare. Saka ndobva ndatozobva paya ndatongomhanya ndatongotora ring light mandaisa pamberi pangu ndatongoti rega ndingojoina ndakatogara zvangu panapa pasofa ipapapa ndakatoti rega nditongoendawo. I'm surprised kuti mujaya mupenyu ndaitiwo vaku handiriko real icon ndobva ndatongoenda palive paya so inini I don't know, you know guys, kune mumwe munhu anodika, kune mumwe munhu wekuti people love the person besides zvimwe zvakawanda zvokuti people vamwe vanokuvenga, people hate you, thank you no sweat, vanhu vanokuvenga, vamwe havakufariri. TikTok, you know guys, social media munodiwa uncle, thanks Queen B. You know guys, social media ndo zvairi. Some of the people vanokuvenga, some of the people havakufariri, some of the people vanokufarira. You know kuti kudiwa kwaonetwa nomwe munhu ka hakuziko kudiwa kwaonetwa nomwe munhu. Pa social media pane ruvengo rwekuti umwe munhu anenge aita inini ndini, umwe munhu anenge aita inini ndini ndakapenga, umwe munhu anenge aita murege, umwe anenge aita musiye, umwe anenge aita penga, umwe anenge aita tuka, umwe anenge aita zvakawanda. So many vamwe vanotokudira kutuka ikoko. If you don't know that, vamwe vanhu vakawanda vanotongokudira kutuka ikoko utongoti toma anotuka satomfarira zviro. So vamwe vanokufarira izvozvo. Kozoitawo vamwe kuti vanotamba panapa paTikTok. But vachitamba paTikTok ipapo umwe munhu andobwekana nekutotamba kunoita munhu iyeye. Kozoitawo vamwe vanenge aitowo vachita munhu chaanoita usambofungidzire kuti uchadiwa nemunhu wese. Some of the people vanouya kuzo-exaggerate kuti anopenga akazodai but ainenge isiri iyo nyaya. So guys, I want to thank you. Ndakutenda everybody akauya nezuro kubox game. It was so amazing. Ndasingambofungidzire kuti ndichatozosvika that level yokutoti ndingatozonzi ndawina box game inini. Handambobvira ndaadvertisa, handambobvira ndaisa kuFacebook kwangu, handambobvira ndaisa paTikTok pangu. Ndangozoita zvokutofonwa wanzi yamara kumhanya uya kubox game banangoti rega ndingoenda. Sometimes people vanozofungidzira kuti handidi. Unogona kungowana madestiny helper ako akazokubetsera. So I was so happy guys. I really want to thank you. Cat family. Makandidadisa. Cat family makaipa. Cat family makanyanya. Muri kumberi kunge mwana webofu. Cat family. I really appreciate vazukuru and bazukulu. Thank you guys. Thank you bazukulu. You are showing love. Nema roses. Guys, thank you Cat family. And ngakhohlwa amandebele ami linjani bafanas. Amandebele ami ngiyalithanda kakhulu. Nonoza, my guru, I see you yesterday. Thank you my guru. Ndakakona you are supporting me very well, my guru wangu Nono 28. Thank you very much my guru. Ndakafara. Guys, I don't want to lie. I was so happy nezuro. You know kuti zvinhu zvokuti hauna kuzvigadzirira. But unotoziva kuti kunzoko kune vanhu vanokuda, kune vanhu vanokufarira, kune vanhu vanotokukoshesawo. Cat family, I really want to appreciate you Cat family. Muchiri kungondida as your uncle and I really appreciate. Kwete zvimwe zvimaango zvimwe zvamakungodedza mumastreet umu. Hakuna ango one ndo vatotoziva. So ango Tom Jones ndo vatoziva. Zvimwe zvimaango zvimwe zvamakungodedza mumastreet umu. Zvangozve kutemu.
nezve kushane because angoyi one, everybody knows that. So ngiyabonga kakhulu guys, ngibonga kakhulu ngenhliziyo yami yonke, and I really appreciate nerudo rwamakandiratidza guys. 150k coins is not a joke. 150k coins, it's not a joke. And usina kuadvertise, usina mboudza vanhu kuti naimi vanhu imi muuye muzondisapota, naimi vanhu usina kana one wamboudza kuti naimi uyai. And then people from Norway, they came, they support you. So I really want to appreciate you guys. And neves vari kufollow this stream, I really want to appreciate you. Rekanimbokwidzawo vamwe vanhu, I think vambotauro Vanessa, let me just add you. I have many people, man. Ndine vanhu vakawanda, many people vamwe ndisingakwanisi kudomana mazita pano because vanga vakawanda people who came to support me. That was vanga vakawandisa. So ndoda kutenda guys, sweet person, I see you. Ndoda kutenda ine rudo rwamakaratidza nezvese zvamangoita. Rudo rwenyu rwo rambai makadaro, rambai makadzvanya. So I don't know, hanzi kune final rini, iyo ndo yandichiadvertise awo ndechingofamba mastreet njeti hey mbinga dzangu, don't forget me you. Guys, thank you ne 10k likes. Baruda kukwira, you can just request guys. Ndaida ngotenda first ndisanda kwidza vanhu. Ndingotenda magifters angu nezuro vakandiradza rudo love. Nana Prosta, there is another guy anonzi Prosta guys, I think munomuziva. Ane ngenikiri yake. Ane box game yake muswe 4. So that guy is a friend of mine. Nakandipa ma private jet, so I think anamakamona aindipa ndege too much. He's a friend of mine. We have to support that guy because ndewangu echidaka. News and trackers Zimbabwe, I see you guys. Anangada kukwira, you can just press request. Tomorozana, totandara, nasi totandara pano, nasi torara pano. Mr. Marufa, I see you, my brother. He's a brother of mine. We are known as Mr. Marufa. I think everybody andomuziva. Munenda muchinomsupporta, muchilike all my videos ake, muchimsupporta in any way possible because he's a very good guy. Thank you, News and Track. Thank you very much. Yes, Lynette, really say Lynette chimama icho. Boy, really. Is a good friend of mine. Thanks, Track. Muno bozo kutodaro, but muno anotodo support yedu as Zimbabweans, muno anotodo support yedu se bafanzi, muno anotodo support yedu se umwe wedu, we are known as Mr. Marufu. I think akasutsangana onetsaona mukurarama. Demo, how are you, Demo? How are you, sweetheart? Azosangana onetsaona mukurarama, and then they have to cut maoko ake ese and all the wakundete duzvi nhasi mvanami. Ndewakauya wakati duzvi nezuro ndaifara uchikanda maruva mfanana. So zvinhu zvinosanganikwa nazvo guys, it's something chekuti chinoitika munhu usingafungiri and all the stuff. Zuro makadadisa. Thank you very much Christine Makaya, I really appreciate that. Zvinhu zvekuti at least munhu tsaona dzinongosanganikwa nadzo and all the stuff muupenyu, but tinongosupportana as Zimbabweans guys. Look at me nezuro, handamboadvertise box game, handambodedzwa, handambobvira ndaposta kana kufacebook kwangu kana kuzoti naimi vanhu, but people come support me. 150,000 coins, that is close to $1,000 just in hours guys, just in hours wakutotora 17,000. Zvinhu zvinongodadisa. So ndachiexplaina kuti people, do you know kuti kune mumwe munhu anongodika, either iwewe you hate that person, but kune mumwe munhu anongodika so kungonzwa ngoti but this guy anongodika. Ndini yeyu manje indongodiwa. So nevanhu kwakaitike izuro kwaive nebox game Linet, you didn't come and support me, but hangu handakutaurira vanhu zvangu. I can't blame you because I never told anybody. Handamboadvertise poster rangu, handambovira ndaita anything with my poster. Ndangotouya ndakatozoposta ndakatogara ndisati ndamhanya kunomba ndamhanya kufacebook wangu ndikati guys uya mundisupportewo. Yes happy uya mundisupportewo. Vanhu vakatomhanya. Inini ndikatoshamisika kuti wow 150 something thousand. Ndati happy Father's Day. Thank you Demo. Happy.
inini co-host guys handizvigona ngwamhino kana paina ada kundidzidzisa zvekuti vanhu vanondinvhaita ma-co-host ndozotanga kuda kuti manyaya hai ndoda kungotandara nevazukuru vangu. Happy Father's Day guys, everybody ari pano. Mamai mutetero something. Mamai mungare muchitoikanda marose muchitikanda manhirikiri manjenjenje awayo muchikanda marose muchikanda maruva muchimbotikandirawo tiri vana baba ka asati kufadze here kudzimba uko. Happy Father's Day, kandaiwo something madzimai tikuonei kuti at least you are there. Thank you Natasha Mapanga ko moderator wangu akaendepi I don't know. Inini moderators, my moderators I don't even know kuti pane munhu moderator panapa. I don't even know. Ndati Happy Father's Day mukanya vambire. Happy Father's Day guys. Happy. So I don't know. Moderator because I think thank you guys vese vari kuti happy Father's Day ndakutoti Happy Mother's Day ndio yatajera. Thank you guys vari kuti Happy Father's Day vese vari kuti Happy Father's Day. I really appreciate guys. I really appreciate vese vari kuti Happy Father's Day vese zvavari kuti Happy Father's Day. Thank you very much. Thank you. Wow Esther, thank you very much for the gift. I really appreciate guys vese vari kusama gift. I thank you. Vese vari kutepa screen tatoku 12,000 but hatina kana even 10 minutes tavura live but tatoku 12,000 kuti panapa panongonakidza. Kate family makadadisa mabhururu Demu Natasha guys, thank you guys. Thank you very much. Thank you with the heart. Thank you my roses. Thank you Natasha. Thank you Demu. Happy Father's Day guys. Happy Father's Day guys. It's romakadadisa kuti kune vamwe vanhu vanga vatouya vaitoti hatoda kunomumamisa nhasi anonyara nhasi. I heard nevanhu kuti vaitotaura kuseri kutoti hanasi anononyara. Kuti makamboita situation guys yekuti unotoenda uine that momentum yekuti ukaona bhururu wako mucomment section obva wanyatsoziva kutoti my friend is here so obvious I'm going to make it. Makamboenda munyatsorineka that momentum kekuti unosvika pabox so ugogara so ugonyatso sure kuti mashamwari yangu ugoona shamwari dzako 3-4 dziri mucomment section ugoti yes at least Rebecca Badza how are you? Rebecca Badza long time. Claim me how are you my brother? Ugofara shamwari mucomment section ugoti Lady D how are you? Lady D guys mundifollow here munhu akanzi Lady D. She was supporting me very well yesterday and I really appreciate that. Makambozvika uchionyatsoona munhu mucomment section unyatsoona Lady D vari mucomment section unyatsovatemba kuti this is my mbinga. I'm going to make it today. Iyi mbinga yangu iyi. Ugonyatsoziudza kuti mbinga yangu nhasi iripo. Ugopedza ipapo guys. Ugoona mbinga yako iyo ichikandira opponent yako zile. Unoita premature bro. Apa iwo watongouya zvaizvozvo ugoona mbinga yako yaunondingo wakatotemba baba yakanosapota opponent rako chamwari chikanda mamagifts ekuti wega unoyatsoziva kuti ya baba atoshata. Kozongosumuka zvimakate family zvoti never muri kupenga imimi. Kate family hatitwe izvozvo tinotovhukunyura nedzerendi. Vhukunyuru. Jones, how are you Obiza? What is it? Saka you can find out guys kuti unenge wakatomira wakatojegera guys wotonyatsoona mucomment section vanhu vachitomenda unyatsoziva kuti apa pane timu riripo iri rikairi aiwa nderangu zvekutodaro nderepapapa pamwoyo pangu timu iri ende ugonyatsofara kuti no itimu rangu iri zveshuwa nhasi ndowina panapa at least vanhu vangu varipo. Ugotozoona vanhu vako vachamari vakatonokusvipa baba vakatonokandira kana opponent rako aitoda kuti utodyiwa chamwari wakatonokandirwa kana opponent rako wobva watobata musoro apa unenge uine kana 200 coins baba pozongosumuka Kate family rongozozara baba rototongotanga kutongoita mabiribobi baba. Haiwa makadadisa takadhonyora madinga. Takadhonyora vese vanotoita malive every day takavadhonyora vanotoita malive every day takatovadhonyora and you know kuti that dhonyo litika ndakaifarira because you guys you showed me love. Hemit, how are you sweetheart?
you showed me in life kuti you still love me. And ndichatozogara ndichikuvhurirai malive. I think munonyagona kuona kaface kangu kakashata ikaka. Munonyagona kungoramba makangokazuma zvenyu, but it was so amazing, guys. It was amazing. Akudzai chokwadi, guys. Vanga varipo nezuro vakatoona zvakaitika ende ndofara, and I'm continuing nekufara. Ndatotadza kutovata ndakatomirira ndakavhura ziso kuti naimi ko chii chakadaro naidhemure chii chakadero naidhemu kuti munhu anongoti ongosvika paari kutosvika paya. Vavengi vakati unonyepa. So I think vavengi homwe dzakazopera manje kuKet Family homwe hadziperi. Hemiti, thank you sweetheart. Manje kuKet Family homwe hadziperi. Korera kuona kuti zvana zviya ukazvidenha zvidene chete obva ungoti iwo uda kunyatsoataka angoro vavo chete. Ndopaunotangira kuona kuti zvinofukunyura nezvifoni nezvimwe zvakanga zvakavigwa kudhara nezvimwe zvisiko nezvimwe zvinotofonerana ikoko kuseri kuti mhanya ekuno vakomana. Unopera homwe. Unoona box game haidi kuti munhu usapote munhu uri one. At least ivo une ma 20-30 gifters ekuti mwana achikandoma rose, ma hand heart and what not. And then at the end of the day paunozonobatanza auzopi munhu wani mutoro. Ndo zvinonyanya kuitika izvozvo. So ukapa munhu wani mutoro achikukwidzana vanhu 1000. Baba panonetsa. Guys, how are you? I'm seeing amazing people panapa. Ndikuona Ket Family, ngibona ma Ket Family akhona, ngibona mandebele amakhona, ngibona mashona amakhona. Rakazopera seiko game uncle. No, obvious. Zvisi zvokuti rakazopera sei. Obvious kuti Jones ndiye akatora. Ndakazoburuka ndine 150 something thousand ma coins. Number 2 wangu angaine, I think number 2 wangu angaine 100 coins. Unoti 115 I think in the Sweden. I think angaine 115 kana ndisingakanganisi Madube Chongo. Andichazivi kuti akaburuka ndakazomurova aine ngane, but ndakazoita angu 151. Zviri obvious izvozvo kuti ina handidliwe zve. Ndine Ket Family, ndine zvizukuru zvinonkengura. Vazukuru vamwe vangu havatoripo panapa. Hi Chiwetu, my sweetie, my lovey, my mama. Number hanzi no 103. All right mom, hanzi 103. Hi Melo, zviri sei? Hanzi 103. Indakazoita 150 something. Hi Shelly baby, thank you love. Thank you love. I just see. Ndazotoona that kind of love. Let me just fix this. As said, there's a light triangle pattern. So I see, guys, kuti Ket Family, Mr. Jones vanopisa. You know, baby, you know my sweetheart kuti aiwa kugocha mutemo. Saka unozoona kuti ndopo unozoona papa kuti I must open my life kuvazukuru, vanhu vazukuru vangu enjoya. Anditi otherwise vazukuru vanaitozama kuti azekuru matiregerera and all the stuff. Hi Vanessa, what do you say? Matiregerera. So sometimes vanaitoshaya kutotandara vazukuru havasina kukwenda, vakungombeya mastreet, vakuita unge nherera Ket mother kana vasina kuvhura malive havasina uko kunotandara, and then kungoitawo tumwewo tiri kungonziwo twakazongonopandukawo tukazongoenda nenyaya yekudawo magifts tukazopandukirawo Ket Family. But isusu tinonzi maGerman tenga and isusu tinonzi die hard Ket Family. If you wanna know munhu anonzi die hard weKet Family ndi Tom Jones. Guys, inini handizvipi mbiri ende inini handizvitutumadzi nekusapota Ket Family, not because of my gifts, not because of kudiwa, not because of anything, but inini ndiri die hard reKet Family rakasimba. Vanondiziva chaivo, they know me very well kwandakabva neKet Family kuti where chaivo did I came from. Vanondiziva, they know kuti murume uyu aitadza kuvata nepamba achisumuka achimanya nechimota achidhiraivha achinotsvaka network mugomo magetsi aenda zvinhu zvakaoma achipidiguka achizama kubatanidza kuti zvinhu zvifambi. Andiri mudayahadi. Inini handakuuya kuKet Family kuzotsvaga mari. Denda ndakauya kuKet Family kuzotsvaga mari. Ndaivhura malive everyday chiti Ket Family uyamundipe but ndotorova zvokuti motogona kutoziva kuti Tom Jones mupenyu here.
but handisi mhuri yangu because of ndo zviripo. Many people they tried me. Vamwe vakatombouya kwandiri nemari vakaofa, come siya mutuke mutuke mura hamutuke tuka maititi tokubhadhara hasiya man huya and all not. But inini manje ndiri munhu wekuti handisapoteri munhu kuda mari. Mari zvine mari zvinozongouya zvinongouya nekungoda kwako. Even wapanduka una kupanduka, you are still there, you are there. Vanongoda kukupa, they can support you. Uripo ipapo vanongokusapota. Ende vamwe vanhu vanotozoregreta vabva uketi family, they can regret kuti chandakazobvira kuya chi. Look at zvimwe zvimambuya zvakungo nesipo haichakwanisi kugara paganda because of akabva uketi family. Pangari uketi family munhu aivhura malive akatsvukirira achionekera. Iko zvine zvaachaonekeri nekuti abva uketi family. I'm not saying uketi family kunogezwa, otherwise uketi family kunotogezwa. Look at uncle vacho. Look at the uncle. Unotoona wega kuti hai ganda remvura. Yes, haana hake mari, but iganda remvura unotoona. So decision yemunhu, inini ndosanchikudza kuti I don't come kuketi family kuzosupporta Mura because of kuda kusupportwa kana kuti kuda something. Indosupporta nekuda kwemoyo wangu, what I love. Because that woman ndomudisa because everybody are against her. Saka ndozvandotomudira izvozvo. And kusvika musingachaita against that woman, kusvika makumuda mese muZimbabwe, kusvika makumufavor maititi, kusvika makumunzwa apa penyu pamoyo kuti we love this woman, ndo pandichazongoti all right. But as long as you guys you hate that woman, ndichamusapota kusvika muguva, kusvika ati nya. Ndozvega zvandomudira. Ane zodzo rake, ane upenyu hwake, Mwari anongomuitira zvakanaka. That woman, she's a hustler. Anotsvaga mari, haamiriri munhu. Ende ukamutaudza ukamutuka can reply you. That is what we can call munhu. Auudziri munhu kuti Hamura nyarara usapindure, Hamura uyo muregedze usamupindure, Hamura anotaura, Hamura anozopindura vanhu, Hamura she is a human being, that munhu wenyama, munhu ane musikirwo wakaitwa. Ladies and gentlemen, iwo wakasikwa uri good, iwo wakasikwa wakadzikama, iwo wakasikwa uri mufundisi, kune makasikwa ari mahure, kuti akasikwa dziri mbavha, kune vakasikwa ari manying'anying'a, kune vakasikwa zvidhakwa, kune vakasikwa achiputa mbanje, kune vakasikwa mumwe nemumwe ane kategori yake muupenyu. You can't compare everybody neumwe munhu. Rarama life yako yauri kurarama iyoyo. Umwe nemumwe akasikwa unzi imba inomira, iko nezvane vana 5 but akatochata akaroorwa. Iwe hauna kana mwana 1, you don't have murume wacho. I'm telling you, Murakesh. Iwewe chako chako, you Wesley, how are you, darling? Iwewe chako chako, you are not married. But kune ane vana 5 izvo zvari marriage iri kupisa. Ari marriage inotapira, akapinda mu white wedding akachata. Iwewe chako chako hauna kana murume wacho, hauna kana anything mu life mako, but iko zvinezvi you don't have a man. But kune vanavo varume kundoo kwatiri kuti kusiyana kwevanhu. Kune mwe munhu akatotaurirwa kunzi boss G, my mbinga, my boss G. So, my big brother, how are you? Kune vanhu guys wokuti izvezvizvi akaita degree but basa hana. Kune mwe munhu guys wokuti izvezvizvi akauya muno mu South Africa 20 years but hashandi. But kune mwe munhu anouya nhasi oshanda. Those are the different categories of people zvatiri kutaura nezvazvo kuti vanhu vanosiyana, people are different in life. Takasikwa zvakasiyana. Kune umwe munhu anotochemera kuti Mwari denda ngowana hangu chero chimurume hacho chero chakaondoroka. Come on Shumba. Magaipa. Panopisa pana. Panogocha. Anytime is anytime panapa. Panongopisa chete. Either tavhurirwa uko, either taenda uko. Mwari anongotitira zvakanaka. Ndo pananje kutaura kuti kune umwe munhu anongodika, so people vanongokulava. So either you stay 20 years usiri pa social media, but when you come back, people showed you love. Ini ndodika varume, inini people just love me. Because vanhu vanongondito acha Mwari yo, we love you. Vanongondida ndakadera.
anza nebenzi ndani rake. So in life ziva kuti mura kana chipindura vanhu ari kupindura nekuda kwake. Usamudzire zvekuita, murege. She is mature enough man munhuyo. Munhu mukuru akuziva zvaanoita. So some of the people vanopana pa social media they vanonogara matare votaura nezvadhemure. Dhemure, hey, what Boss G, come on. You know, that is life. Umwe nemumwe ane musikiro wake wakaitwa panapa pa social media, pa upenyu hwake. Life yaunorarama kumba kwenyu wewe haisiyo life inoraramwa nevamwe vanhu. Life yaunorarama kumba kwenyu haisiyo vamwe vanhu, they make money. Do you know kuti kuno munhu azinambofika kana form 4 but ari kurana business iri kupinza millions. Kusiyana kwa upenyu. Don't tell anybody kuti ita so. No, you don't have to tell someone to do things because all of us we are mature. Takura isusu tane ndebvu idzi dzazara chirevhu idzi. Oya kwandiro yetom yene malele relax, wogara pasi. That is why nchikudzai kuti umwe munhu akatoenda kuAmerica, life iri kutomurwadza ari ikoko. Things are not well kwaari kuAmerica ikoko, kuchando kwaro zvinhu hazvitomufambira zvakanaka. Umwe munhu ari muZimbabwe, things are moving baba. Pinky, things are moving. Umwe munhu ari muZimbabwe zvinhu zviri kuvhurika, ari kutenga dzimota, ari kutenga mastand, ari kutenga dzimba. Iwe you are in America, wakaita visa 30,000 ukapinda muAmerica but things are still down. Hazvirevi kuti haudiwi naMwari, hazvirevi kuti you don't deserve kuva panyika. You deserve. But chiziva chinhu chimwe chete chokuti people are different. Unogona life yako iwe pamwe iri kuZimbabwe, iwe wototiza kuZimbabwe utoenda kuAmerica. Unogona pamwe life yako iri kuSouth Africa wototiza kuZimbabwe wakananga South Africa. But people are different. Ndakambokwidza Boss G. Imbinga dzako guys. Imbinga dzako idzakuwara. These are imbingas. Ketangika. Kemuri apa pakaoma. Unosa kemuri rinonzi rakaoma richityisa. Ndakaritarisa so ndikati ya. Panapa panotonyorwa munhu pano. Ndakaona muchimira kwemakamira. Aiwa, ndakatanga ndikati panapa kapa game kana uchiona kuti pane vanhu vari kutofungidzira kuti avana vanogona kudhonyora munhu, unosvika womboleza wombotarisa kuti ndoda kuona kuti pari kumbofamba sei. Ndaona idzo bvumbu ndikati okay, mira nditi One Universe tione kuti ndikavadenha vanoita sei. Ndikaona okay, munhu wandandichitya paye ndichidhamudhamu kuti right chidhamudhamu panapa togona kudhonyorwa. Ndikaona vari kuuya masupporters echidhamudhamu vari kuuya vari uko ndikati okay. Ndikati zvemamanika ndanchiti ndikati Universe ndimbomira kunge handipo apa inbox ichiita kunyaya nemasharing varipo ipo pai pabox mamchitamba naye munhu ari kuona kuti ndiri pabox ndiri kugifta ndopaari kuuya kuzondishera yake live manje. Kuti uyai kuno inini zii zvangu ndakazvigarira pakona paye ndikati okay, another universe zii zvangu pakona paye. Haya ndibonga bekumele kube njalo. Imagine ukuthi nganudliwe ke besingafuni khona ukuthi udliwe, yakona ungadliwa lazo. Udliwe likhona ngizokubona uBoss ukhona impinka yami le kanizokubona njani ket family khona man. Unoziya ukuthi ndakazondamuka nasimakuseni ndichiudza beke BK ukuthi iwe sekukudutomu zvikanzi stupid wakadi kundidedza ndikauya ndikakanda lion same time. Ndikati but vanyasoratidza kuti ndini ndinonzi Kate Angle. You know Boss G, let me tell you one thing. You think we tell something? I didn't advertise that. I didn't know. I didn't know kuti mune game imi. Everybody akunamba ito
ndikangoona kuti Tim Jones zvekufonerwa neanother lady ari mucomment section mumwe kupretoria anditi ango mamirirwa ko game renyu ratanga akiti even the way yawanga wakagara so ndanchiona unge uri kutofunga kuti amana pano ndiri kudimburwa kugara kunyarira kuti zi serious ndandisingatombozvipiri hedze oyo ndiye akatozonifonera ari kutitaura kuti manga mafa nehope angeni ndaiona bhora saka ndakatozvikanganwa kuti kune gemu direct akatoti angouyai makamirirwa saka ndakazouyawo zvaya zvongoti rega ndingoendawo chero ndikangoluza zvino ndaenda ndikoko ndisingatozvi kuti kuna bhodzi vehuchi aiwa tiripo kumaterensi takatarisa kuti tione kuti ndeipi iri kubikwa pane munhu anonzi pane mwana anonzi Kelly anga achiuyawo anga achikugiftai nezuro inini magifta dzangu anga akawanda bhodzi uyoyo ndakanyatsomutarisa ndikati apa tiri pahasha apa hasha chaidzo uya ndeumwe aitoda nonga aitoda zvekutokanda layoni chaizvai aiwa unoziva kuti layoni unotanga waona kuti apa vanhu vandiri kufamba navo vari palevhu ripi ukaona kuti pane mumwe ari kuda kukwiririra pandakazoona anonzani honorable Shingi auya kuzokandira mamarasta ndandisina basa naye ndandisingade pavarume kuti varume vakudye pavarume papa singaite kuti moziva one bhodzi moziva one guys bhodzi tese just put follow bana bhodzi aiwa vanosimbisa vanokanda follow tese aiwa ndofunga newe wakaita proud very proud kuti ya ndinonzi ndakazviona kana waiswa pabig screen ndaitokunzwira tsitsi kana waiswa pabig screen ndoti veduwe engokulawo down ndodii unopuza paye wamboti uchipira so wobvaona vanhu vachikukandira maruva wobva ukandikwa ruva 1 so poita kana 10 minutes paine ruva 1 haya paruva ipapo kana pachipisa kudaro so havadi ruva vanenge vachati munyasoona kuti gemu racho riri kufamba vakauya naSabina ndikaona pana chidhamudhamu akati mamanikani ndikati aiwa inini munoona kuti rikandikuudze bhodzi inini I think hangu kuseri nyaya yanenge yanga yataurwa kuti toda kudya tombo nonga inyaya yangatogarigwa pasi kuti handei takunomupedzera ndozvinhu zvazvatoitika wanikoket family yachona haizvinzwi zvese zvamunenge muchitaura izvo inotouya thank you so much Libos, thank you so much. Takangomira kuti musanyadziswe kani musanyare pakati pevanhu. Aiwa bhodzi, you know love yaMwari rudo rwaMwari harumbobviri rwambokusiya. Dakana inini I'm happy because ndakafara zvingaiti because ndasingatombofungidzire kuti ndichatosvikopa level iroriya kana 250 points guys handingambozvifungiri. Kana 50 chandaona madarika 50 ngati hezvo zvaendwa ndaitopisa murunotaizvo bhodzi ndaitogocha vakadi vakwira papaneli vamwe sorry ndiri ndaitotya inini vese takafara shemu anti takafara yo ndainzwa hasha ndiri mucomment section especially paikakarisa nemamoderata vasingaise angoli ndiri pabig screen ndaitopota ari kutaura ndimelo melo ndotaura ngati bhodzi mbomuta nikire iruta noise background mozo unmute mataura yaha uri kuziva kuti chimeno ndakainyarara zvangu nyaya iyona ndakapopota zvisingaite zvokuti dai pakairekodi even vanhu vaizvitaura vaikukakarisai mamusingi nyangwe mukaita no nhamba mamusingaiswe pabig screen pabig screen vaindinyima vavasikati kundiona why ndakapopota zvisingaite mucomment section nezuro ndikati mamoderata ari pano hamuningire why
ndakamukamba umwe ndiri ndega ndiri kutozviona kana akozonyarira hangu ndikangoti okay vamwe vese vari kurotetwa inini ndini ndega ndiri kungosara big screen mainyimwa shemu big screen takapopota but takawanda ndakaona vanhu vaipopota mucomment section zvikanzi why mamoderata ari pano why vaiti vachikuise vachikubvisa zvokuti ndinofunga vaitira kuti magift arasike nokuti vaiti vakakuisa pabig screen wokubvisai wokuisai pabig screen wokuisai vachikuretera kuti zvezve zvokudhiningira vanhu zvezvekuconfusa vanhu zvokuti magifts angu arasike because ndakaona kuti magifts angu ndakapopota mucomment section maisazvitarisa ayo ndakapopota zvingaite nezuro no they must fix vanofanira kupagadzirisa ipapo next time ndakatodaro ndakati mamoderata ari pano aendo asingatomboiti aiwa vanofanira kupagadzirisa panhu ipapo guys because in next time handifana kutaura kuti kwai kune final rini here ipapo panoda kutaurwa but vanhu vakaitaura vanhu vakawanda vakazvitaura mucomment section ndakaona kuti handisini ndega ndaitotaura mucomment section ko why vanhu nyange mukava nenhamba zvokuti ndimune low nhamba vavasingakuisei pascreen hazviite vaitochinjanisa Sweden naningiri neumwe takazviona mobviswa moiswa 2 seconds mobviswa moiswa 2 seconds mobviswa vamwe vaigona kumira vari pabig screen for almost 5 to 10 minutes exactly ndaizviona guys but ndaingozonyarara musiri kuzvitaura kumira vari kana neningiri ane eko asi akwira here aiwa but takaningira vanhu vakazvitaura zvavo I think vakazvigadzira ndosaka I think moderator uya akazokwira akuda kuzama kuexplain akanga azviona kuti vanhu vazviona zvavaiita but still hanzvadzi hazvifaniri kusvika palevel iyoyo it must be just equal unoziva kuti zvakafanana nekuti munhu anotaka yeah it's just a game no strings attached because zvekuzoti unozodaiwo kuti magifts arashike pamwe vada havo kuti magifts acho aende kuna host we don't know but hazviko kaizvozvezvo asi kana nguva yaMwari yakwana inenge yangokwana kana yakwana zvibaba aiwa makandiradza rudo rekanimbokuchirirai maoko apana mazukuru ankele ndikuda shumba yekukufonerai ankele ndikuda shumba yekukufonerai kashamwari shumba yako ndofana kukupa unoziva lion iyoyo inofana kuuya kutsvagwa ankele ndikati zveWhatsApp makavhara data aya don't worry mpeka kashumba kachikukura keke mai ndikakupa shumba zvimagifti zvayo zvese zvazviro zvobva zvapera unosaka chiri kukura kaya kaya ka1.anonokurira mudangaregai angele vadye mari yavo angele musape munhu iye zvino chimboinjoya aiwa hakutamba gaiapi anotonzi hezo guys anototamba manje munhu andonitumira maiwallet tuzviziva kuti majokes tikuteta majokes aiwa chimboinjoya mari iyi hatodi kana sendi kubva kwandiri kana zvacho chihezo chine naye angele marara foni yenyu iri kupi nhasi kana kuti mamuchingoti mukati rare motarisa foni momboitarisa kuti ichipo here guys ndavatana 5 iseni muchingoivhura ndavatana 5 ko kunotarisa balance mamuchiti tigaregare motarisa balance ifathers day ndohusurira ukuti unoziva mwari akangonaka dasinala sendi zvedi aiwa inini hangu ndandisina but ndakatega anonzani uya akaisa Frank Jet ndakafara zvisingaite ndakafara ndakatibrother yangu kaprosta ndakamutega ndakati please kanda akabva afly ndakati makandigonera timu rangu and I don't want kuti ndingataura ndingakutendai kusvika papi ende ndichiri kungokutendai zuva nezuva ende ndimatondipusha ndivhure live in asi nditandare nemi it was so good ende zvinoita kuda kuti mupote muchivhura live aiwa live ndokuvhurirai ndinotori nevanhu vakawanda vaitocomplaina about malive vaitoti ango muri kutiregerera because Secret Family teida kuwanawo malive tichachitandarawo tichididi chinakirwawo ende vana marita I see them marita chaiveko chigosi changu chachi ndakamuona aisapota yezo ndamboona lion rako yezo uri kundikwereta apa ndakangokana maenda hati ankele bamba katoipa ndakatanga ndiri mutop 10 ndakazviona ndakuma 30 chakutuku ankele ndakafererwa
top 10 gift Anyasha. ndichakuti gift Wanga kutozviudza kuti ndakapenga. ndaiti ndakapenga kamutop 10 ndozviona boss G vari kuuya kune vari kuuya Lindsay ari kuuya Lindsay uripo koma magifters angu aripo guys. ari pano Lindsay Kudzai nyasha. Umwe nyasha asipo. Vanga vasingatombodi zvekutamba nezuro vaitoda kuti Angele vaende kumberi. Vanga vasingatombodi kuti Angele. Ende boss G naLindika vavasingazorori mahende ati vakamboti zvimaruva vombobhaiza vachiona kuti kumusoro kuri kufamba sei vakangoona kuti kwakuda kudadadade vabairira zimanigani zvobva zvadhakwa because inini pakariliswa lion iyaya kandakabva ndatoita mudumbu hamuna kundiona chimbodzima kamera Kana nenda akaita mudumbu. Inini ndakanyatsokuti tazorongerwa manje. comment section Tom agumbuka Inini ndakanyatsoita mudumbu. Mona munhu akanga unoziva kuti usina so unonzwa hasha kuti woita sei apa. ndodiko ndonotora chimbazo here ndoita sei. Thank you guys, thank you Masavai. Guys, you know kuti ndakaita dumbu makati gururu ndikambomhanya kuchimbuzi guys. Uncle Tom murisei. Bonyasha zviriseko nyasha boy. Kariseko ka baby lion kedu. Rega ndimbokurovera maoko futi. Makaita basa guys. Yo. Kari Kuziva mafarira ndakaita inini. Ndikutomirira ndikaite mauta kazvare dzimwe. Takagara takazara takamirira kungokanda zvinokandwa. Comment section. Guys makadadisa. Tuma lion twatwa tukati amiru ndakakandwa tungano tuma baby tu. Tuma lion twakauya Takatozobata yavo shumba wanondo. But ndaida zishumba. Nebangweta wana angoti Yobonga. ndaibva ndatoziva kuti zvaendwa but I know but takazviita komana 151 is not a joke. It's not a joke for the first time. It's not a joke. For the first time. For the first Plus time. manga marova kaimimi pa TikTok up. Handandisipo zveshuwa handandisipo ndandatomborova zvakudaro pane munhu ari kuita noise I don't know kuti ndiani Kudaidza yanza ango avanenge nezvadoto. Alright, kuanzadzi Mimi. Hi Mimi. It's not me. Background yangu ina noise azinyashe. Ndinyasha. Alright, okay. Congratulations. Mimi, you are next. Mush. Ndakakuti virai live muchiramba. Mukati Mimi androzvigura usimbe mazuva ano musiuya kuinbox kwenyu. Sekuri chimbovhura imba live mukabva mati ndichadi kuvhura malive ndikunzwa usimbe. Mazvona taikusuwaika. Vanhu vanondida. Plus chinoita kuti vanhu vakudeka inyaya yekuti ukagara uchingopiwa people get tired of you. People really miss you. Saka papa mukazodzokera futi after some time. Aiwa. Vanoramba vachikupai congratulations. Thank you my love. Uncle Morise. Hi Jenny. It was my first time as well ku gift because ndasingazivi zvinoitwa sei. Pana anti masiziva ndakatadza ndakabvunza kuti zvinomboitwa sei kuti gift munhu. But ndakazozvigona pamuri ndikati zvaita. Saka ndine zodzo. Why zvakazogoneka? Next time tiri ready. Next time. Handiti wakati kune final here. Hamene kuti final yacho iriko reni manje. Kune final. Yepuwa final in advance sekuru kana tichitopika ma extra shift katotoipikira ma extra shift for my lions. Vakati vachagadzira poster I think in 2 weeks so. Because vari kuti vakawina vaya vanenge vakaita matop what vaya ndo vachazosangana pa1 haipapo ndo panovabharura mele vanogona kuhaipa zvavo sisi mele vane chipo chekuhaipa shemu
aiwa vanohaipa ende vanenge vachipusha aiwa plus do you know kuti horse can get something also. Yeah, it's obvious. Yeah, so obviously you must push as a horse kuti newo unongoziva kuti homwe yako inosimbawo. Aiwa takafara. Aiwa ndisingaziva hangu vana heze wavo nanayadha kuti vakafara here but inini I'm happy guys and I don't want to lie ndiri kufara. Yadha rega timbonzwa yadha vo here Nesto. Andri bhora tombomira kamasisters amhokorokotedza kanai. Aiwa ona ladies unongoziva kuti vakadzi avambiri. Yeah, thanks ngo Uncle. Takafara zvakaenda. Hauna kukanda lion yadha. Waipana kukanda lion sechibaba upenzi lion. Manje ndiri kunyowani manje ndiri kutadza manje but next time ipiwa futhi ndizokutandile ndakuziya manje. Vanhu vakawanda vanyowani kunoko andi vanhu vakawanda vanowandira kuFacebook too much. Yeah, kuFacebook ndokwandokufollowa too much. Saka manje kunoko vanhu havachazozivi kuti zvotengwa sei vajara masters kakuFacebook. Manje Zuckerberg akudhura zvinhu zvake so people run away. Hi Gigi. Gigi unomodareta pano kutanga rini iwe? Alright. Guys, pano mwari da kutaura here. Hi Gigi. Vanhu vamuta vese. Kana ndinda muta ina ndichaziva ndabaya. Ko game ra Takatwa mwambotaurawo. Right, I think kune game ra Enifa, kune game ra Masiziva, I think must help them also kuti ndiva advertise there. Ndoza ndokuti tikatiendo takawandirira kakumako. Yeah, and I think abasa pane date. I think ra Masiziva aro rane date but ra Efi andamboona date. Ra Efi riripo rinaro 11 July. Rinaro 11 July. 11 July. Oh, 11 July. All right. Lindise! Lindi. Ane moto mburugwa. Anonzi Lindise ane moto mburugwa. Uyo anopfuta uyo munhu. Akafanana nani ngirikiri na Boss G. Manje ndiri kumukwidza asi kukwira ringoramba idai. Chichitika guys network. Oh, atsaka pamacha kutsanozi. Network yake. Shame. So tine game ra Masiziva nera Efi. I think chatozozviona kuti to iro ra Enifa riri komuswa 11 adede. Yeah, guys, we must go support there. Tinonyatso supporta zvakanaka, tisupporte umwe wedu kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Tiriko. Ndambozama kuita kuchinja grid ndimboona kuti zvizoita. Irariti. Ndichazvizivi kandagarisa. Tone iri roita here. Boy Siya zvakadi. Mali budi mofu, mambo how are you? Ndiri kuzama kukwidza Lindise but iri kura sisime alright asisimeli vabva vauya veriwe pano. At least ndachivatsvaka. Maswera sei pano mese. Sisimeli. Muri sei hey mukoma Tom ndatouya panapa message ndamukirwa makuseni it was for you ndandiri kutoshaya kuti ndodiko ndokubata ipapo. I think you should also give me your number now. Ndafonerwa kusenseni na Chidamudam ari kuti vaita meeting kuseri so hanzi we are not satisfied so vari kuda one-on-one you and him so I was trying to find a way kuti ndiuye negindi zvitaure pane vanhu kuti vanhu vanzwe kuti hanzi tokumbira kuti kuda one-on-one naTom ndatobvunza kuti muda one-on-one kwakanaka here zvikanzi yes we felt kuti nezuro hazviiti kuti tingadyiwa naTom so I'm like okay I will send the message and then kana Tom akabvuma akaisa message kuvanhu vakabvuma date monyatsopiwa time yacho yamuri kudanza toda time 2-3 weeks to market and then mopinda paground muri 2. Alright Sisimeli, it's okay. Mbinga dzangu dziri pano and rega ndipindura hangu inside kwangu. I think vari kuzvinzwawo. Chidamudam akadonha papa aine how many coins? Angane kusvika kana 100 kawewa.
No, Anna. 60 something. 60 something. All right. So iye pasinazonzwisisa ndepapi pari kuti hana kugutsikana because indakadonha ne150 something. Iye akadonha 73. Angana 73. 73. Anzi I felt kuti akaita zvefamily ini ndandisina zvefamily saka kana iri yemafamilies ndoda kugadzawo my family and then we meet. Aiwa ina ndamboita family yakako. Ini aiwa regarding sisimeli inini I think pamakati pa poster yare and atombori advertiser even pano pa Facebook even ku Facebook even ku TikTok andinambo advertiser that flyer. Ndakatozoda kufonerwa naHezo nezuro nchitoona bhora kati iwe wanonoka kubox game sisimeli vatovhura live nobva ndatomhanya unotora ding live mandatogara pana pasofa namandatokwira handina kana even any family yandakaudza kana yandikaadvertisa kwairi vakangouya vega vanhu saka iye family I think just give him the game mupe. Okay, give him the game. Ndangomuudza anguti ango Tuma muda tamba naye mchiti muda second game. Apa manje makuzozvinyadzisa ende muchatozonyatso kuzosekwa manje mastreets chaizvo kana mamuchisekwa handizozangu kuti masekwa ekani madi. But muchazonya because Tom makati from mufa utatsa zvakaitika pa game nezuro pepe. Mufa utona Tomani antori navo vanhu. Zvakaitika pa game ifa utona tanawo zvikanzi no. So ndine ma audios that I started communicating via audios. I don't mind forwarding all of them to you kuti muzvinzwire. So Nangota, I'll pass the message. But no problem. Simel is fine. Game is a game. So kana mavuma team Tom Jones kana mavuma game racho. Tochisa kwa indoda time to market and tokusa kumberi uko maybe end of July. Kudana end of July. Mopinda imimi tipu ya ripo pana na Simel imimi yamaiti ichakombaina. Yamaiti ichakombaina futi ndeipi. Inenge yema winners yoyo. It's just a game rema winners friendly. But irika irenyu iri 1-on-1 muri 2 kapa. No problem. Tipe kuno. Iri munenge muri 2 amuna amwe munaripo muri 2. Swaga na Louisa ani vanhu vananyesha vakariona. Swaga na Louisa vakango challenge ana vari 2. Vakangopedzana vari 2. Yes I did Sizime. Yes. Yes, imimi mazva munenge makuita chiri peko zvinezvika guys tiyango wetipa ndakupai chichengetai ma gloves kana makuzosvika kudate ko muchengeta ma gloves enyaya moita zvema gloves zviyazvi monganza ma gloves glove anoshanda ere pa box game ashanda ma gloves kana vari tu memtamba ko ari kureva zvema co-host saka ma gloves ashandi pa uya anoshanda pa co-host. Handitiri pama co-host isusu hatisi kuita kari kuti ndovhura live yovhura live toita aiwa handiri kuya penyu aiwa toda kunzwisa tiri kuya penyu as a venue muri kuya pangu ipapo. Thank you. Saka zvinenge maglove ana basa. Alright, saka guys mimi mogadzirira moziva kuti uncle Tom va challengewa vane challenge changu inini kwakusara kutsvaga date chete pari mogadzira flyer munyatsogadzira rakanaka because totokupai muchibayana muground titogadzira flyer ndakagadzirira mainhiya anopa mhanya uya handizivi tisimeni gore redu rechirikadzi nguriita rini revarombo aiwa ngavagadzire uyu redu wekuti sakure simeli tikuona vachipushiwa nekuda kwevahombe ava aiwa mimi vanhu vagara vanetone madhetsi kudhara saka madhetsi amunenge matoiswa ndiwayo cheche pane madhetsi kudhara asati andipa kana dhete tisataona flyer yedu kwakundaamsati mapiwa dhete because amsati vava nedhete aivanhu munozomusadaro chirikadzi amana kufirwa nevarume isi mhosva vedu tiitirere chirikadzi ana meloda tiri chirikadzi chirakakuitai rimwe dhete rinotamba vanhu vakuru ava manheri moitwa masikati ball futi because vanhu vakuru isati tombodi dhete rinotamba vanhu vakuru mimi une drama ngavaite rechirikadzi imi misekuru tomapagwa toita futi hosting yechirikadzi panapo imosva kuti chirikadzi last week apa last week mascreen tape zakapinda pagame mascreen tape ndakamaona zvangu
tichaita remascreen taper but ipinda kuchirikadzi kana mayazvitemba one chirikadzi ndaiona namba yangu ndaiona izi thanks yeso sisimeli ndo vachashaya namba yangu here iwe yezisadere saka ndozvona ndangoenda nemessage kuti ndisati ndakanga mandikupei saka fly nchatira kuti kana zvaito chakuitika kana nhasi chaichaindotsvaga kuti ndezvarini mogara makagadzirira motanga kuti modini ndatokuhostawo iwewe ndatokuhosta iwewe ndatokupa mufanadzo mafana matuke yakupisai kurosamisa kure neni bhodzi mufana wangu zvekudaro saka atofanenda padhuze akatorwadziwa nezuro kaipapapa kuti aiwa haaendi padhuze nemi ndo anongopiwamo mufana patiktok akafanana naiye ane game rake musi wa4 so 4 ine magame vakomana after musi wa4 neni ndine game futi mune imi renyu riri kongwai rangu riri kuma9 kuma8 harangu inini Zimbabwe vs South Africa prosta rake riri kuprosta rako riri kutanga ngwa sisimeli mune game musi wa4 nemiwo saka pakabhaizika handisitine makayei vanarofutika ndaona futi zveketina anaro musi wa4 ndikaona handizi ndiani futi Judy wokwa captain musi wa4 madhani rake riri kufuti musi wa4 pakabhana 4 apa pari kupisa pakabhaizika rangu ikohosi 5 minutes chete tetapedza ndariramba iroro re5 minutes saka rako riri right pro ndere maglovos sasa takunyatsorigona isu takariramba isu aiwa rangu harina maglovos straight tongopinda takaenda utamba nani ndikutamba nemwe mukadzi anopisa muSouth African anonzi Miss M iniwo ndarambira muAfrica anonzi pai malume zve5 minutes kana ndizvisi zve5 minutes nadhidi ndakamurambira M kana kuti akanzi M akanzi M uyo akanzi Miss M anotamba naLindo kuhle amshozuro anga ari kwa legit akasimba ake thank you doc akasimba pana anonzi M aisi wewe doc posisimeli thank doc uri kutamba nguva ipost ndikutamba na 8 amanje same time kai anofambiswa sei akatobhaizika magame guys musamatyire pamakamaisa ipapo tambai zvakadera game aiwa tatiri kuti isika tikatamba na8 ifa unge tatovepa paneona 8 iye achitanga na8 5 minutes dzodzo taienda unomusapota tozobva hedu todai imimi renyu sisimeri either you delay it ne5 minutes karinongoita rei because harisirei co-host kai aiwa rangu inini manje harisi paplatform pangu riri kwaabuse alright no I get it saka buse anenge amirira manje panonetsa ipapo neranga ari paplatform pangu ndaidelaya 5 minutes aiwa ishoma but buse ndio muda anga akwanise kutaurwa naye here maybe 10 minutes amen amen utano even 5 prosta even 10 ungodile one 10 ungoti 5 past 8 munona chinonetsa futi pa co-host and tinoti tikutanga na8 then munhu kana tichatanga kuvhura maybe 2 minutes before vanhu vachishera vanhu vavo pane vanhu vake vanenge akatarisirawo anenge achifanira kuti aconfirma kuti okay ndaredi so tinoona kuti rotanga na8 rotanga na 5 past 8 kana 10 past I'm not sure so time chaidzo dzinotinetsei aina angu ndakariramba because ndakafunga kuti tikati ngatitangira 5 minutes vanhu vanenge vasati vauya vanhu vanozotara kuuya kumagemu rapera arikuita na 5 hanzi ari kuita na 5 nhasika bikuza kuita na 5 nhasi okay alright bikuza ari kutamba game na 5 nhasi autamba na TikTok King nhasi one and done Louisa Bills okay hai masura sei vanhu siya lion misisimejo siyaka baby lion yesi mahlaba etwala yezo mina ngifuna ukuthi nyam fast ndibute ndiri kubasa congratulations sekuru Tomo ende wakachirova chidhaza chakanzwa sakati
halfway at the 150 73 times 2 ingani, and let's add you have wakachirova chakanzwa. That's why chichimhanya chichienda kuti ndasisimberanzi ndota 1-1 match anopeka uyu. Aiwa rega tinompa mahlaba etu ana tinongompa munhu anongorohwa yangu akada mupei tomurova 1-1 yakaipa pakuti manje iyo takaona pane Louisa naSwaga. Louisa akazopinda 200 chikwenzi zvadatisina mbotarisira unoziva because 1-1 anonetsa because hapana family inenge chida kurohwa anoona kuti vachallenja so vachatry kumira by all means kuti munhu adini munhu awine then imimi vekwatomuwo munenge muchara kuti hazviiti hatichallenge nevanhu votidya saka game iroro rinonetsa haripere zvekumhanya toisa malayoni after malayoni nemamanigani tokoka sismeli siyafaka mele ulungise manje njengasidaza siyamkodula plus iko nezinto entamaketa kasisimeli pipeline asina umaketa ka ibhengituma apa ndezatimarket iyari kuti wandina kumaketa Sisimeli tukurida game iroro end of the month. End of July pop Torida. mwana wasoko thank you Sisimeli sinabonyora message umo tiri kukumbira vedeka namazenge maronga kumberi uko chimborongerayo vana Sikiwe nana Chipo nana aiwa ndimi mutori sure kwenguva vane game rava maflyer muona hatina kumboona kana vane game rava nedisability ririko musuwa uri kuita noise background swiri ririko musuwa I think next this week kuri kuyarana ndo riri kuyarana vana gogo newa nana maijilimba next week rachiko kuya ivo vana Chipo nana boss chindo ayisapapi Tom Jones ngubekezela lo. Ngiyaphila and congratulations my brother. Wena were you there bekezela angibonanga ngifakile izolo sisimela bona ngunde yade ngichova serious angibonanga umuntu ukukhuluma siswami okay enikathi sisilindele ngibuye kugcineni ngifonelwe ngusapho boss G but vele ngabe sokulate nokuda wathi boss ndokumbira kukudzwa kuti I love you ndoda kuti ndiphinde mupela yona boss usati dherere I love you nemuromo mupela yona boss nyatsonzwa I love you yapa ngayifike apa shama ngayifike sisimelo kwasifata kuti dzwi ai uyazi ukuthini thina vele sibuye eFacebook uyazi ukuthi eFacebook vele sibe sijwayele ukunikana nama-stars lethana sikhathi sisapotana ngama-stars manje ama-stars awasekho masifika laphana eTikTok siyabona abantu kudala bakhona la eTikTok bafana nama-gifts ngani ngayizibuza ukuthi why singasapotani thina vele laba abantu basuka eFacebook siyenze the way bayenza ngakhona laphana eTikTok. Hawo asisimeli shem hayi thank you so much yazi ukuthi we are very very fair and ufair kuma game lawo fair awufair but circulation phaya hama kamboti kubadzama sisimeli amakandikuvadza serious apa kutenderedza kudai hama isiya ndakupinzwa the moderator aitodzidzira anga aripo nezuro it was not bad usala anga aripo aitodzidzira nezuro so but I don't worry next time tinenge tine moderator anyatsoaipa zvenyu sisimeli nobva wanyatsoona kuti panapa mamoyo shikeni hai vakati mimi hamuzi kumuziva anofanira zvokutamba tambisa chiuno thank you love guys I appreciate
Guys, ngatikumbira kunga guys vari panapa vese tingosvitsa Simeli pa1000 kana hai musandinyadzisawo venweni. Ndihosti wangu ngatingomusisai pa1000 guys. Vese vari panapa ngatingomwayai pana Simeli apa timbowatsawo pa1000. Vabvewo pano vane ka1000. Thank you guys. Thank you Mimi. Ngatingovakandai pa1000 guys. 700 coins chet. Asi yavedu zvakawanda ngatingosai pa1000. Thanks guys. Thank you Nyasha. Thank you guys. Ngatingosai pa1000. Mama Rasta vakabuda fast dia vangu vachitochema ndakata tomudzoza ndakufara. Mama Rasta vangu vachichodaro kuti ndakufara marori asi mamusikaexpect toma nokurova here vatodaro vanhu vatinyandizvidza kudai avazivi kuti havasi kunyatsondiziva vatodaro palife yavo majembaji zvikanzi marori andakaisana natomu hana unyatsondifadza ndikati inandikuvavhika zviro zvavanoita zvazva indembinga dzinongoya ngozokanda dzotonyarara imamuziva mbinga dzangu imi avanobhoira vanhu vangu imbinga dzangu dzobhoira manje asi ndikuona kamunhu kanenge kari mberi kwangu but chidhamudhamu akambondivhundudza nezilaini rashingirira yo. But papa paka game rera ndaitoriziva kuti richanetsa pashumba muchapiwa makati pachavhurigwa dzakati wandei ndaizviziva zvangu ndakazviona ndakarivhunduka zvenekati apa patokuwara munhu apa guys ngatifambei aiwa ngatifambei guys 100 and something vanhu vari panapa nice Simeli Nyasha akuira shumba ari kuira chifunga kuti achapiwa futi chimwe shumba here nasisi ningirikinanidzani vakapa shumba vaya asi ndo zvaari kuzodzidzira asina kufarira kuti haana kuita family vanamupa shumba musi wacho anotopiwa shumba muchazviona anopiwa kana 2 shumba ngapiwa hake vedwe ngapuya handizivi but shumba handifungi asi kuti imi ngogadzirirai but handifungi hangu anopiwa zvokuti chinge apika 2 ameno handizivi shumba dzoto dzichatodonha musi wacho muchazviona but apika 2 man shinganosapota masocialization asi hapasopika 2 ndochokwadi ichocho pamwe achapainini this time zvinogona inini handizombozvinetsa ndinongotaurawo zvangu hainini nyange akapiwa shumba 10 umwe akayane 5 umwe akayane 5 varipo shumba 9 Nyasha munhu akapiwa shumba dzake 10 zvine problem tiri family nemari isusu tiripo panapa nyange akasava neshumba tiripo pano tetakamirira Nyasha aichova kumana Nyasha aichova Nyasha anochovha zvake aiwa Nyasha even boss G anofamba futi umwe ndakanziye chitaso enata tano gifta manje akamingamira avese haipfeki magifters angu ese they are strong guys they are strong kokufacebook hanzi mastar akaendepi naisimeni ariko masters is just that kuti ndimozati handipangoita chimovement chemastar chava changopera vanhu zvanga zvasina order vanhu vanga kuti apedza uyu oti ndakuisa star patikana tiye mwana wake odi vanhu vabva ngoti asina order tachipusheta imimi zvaka zvakuenda mama Rasta uya pano ndudze nyaya yako mama Rasta kuti hausi kuzara mama Rasta is not happy kuti mama Rasta vachema hausi kufara uya ukwira ndudze nyaya yako mfana na Jenny nezuro